ndinoshandisa magamba. Magamba angu adi upombwe chete. Kana wakawimba kuti une mudzimai wakasunga pasi nekudenga, zvichira kuti unenge wakasuma wari pasi zvese nekumusoro. Saka kana wakati ndine mudzimai uyu ndio uchanyanya unge uri. Kana wazozvitadzirawo unozogesa maoko ako nemunyu uzobata magamba. Magamba angu anoiswa muupfu. Wamaisa muupfu, kana pane chouri kuda unongodeketerera kwaari, zvinhu zvotovhura. Chakanaka chotowanika. Handina ropa. Handirombe simba, ndinongokupa gamba rangu rondoshanda. Wakarigadzika muupfu, roita basa, zvinhu zvovhurika, wodzosa. Inini kushanda kwangu ndinoshanda nemagamba. Ndinoda munhu anoti maini handisati ndamboona chandakabuditsaba. Handisati ndaona chiri kubudaba. Takangoona 3 points zvatodzima. Wamwe mumabasa ezvicherwa wanopingirana. Ari parutivi pako ari kuita ma-kg pazuva. Anogona kunge akutotora mumugodhi wako achishandisa mishonga yechiwanhu inofambirwa futi. Saka maini imwe neimwe uchinzi une maini inofanira kugadzirwa. Mushandiro anoita pamabhizimusi handitarisiba kuti une mahose here, une masitoro here. Chero ane musika wematimati ndinogadzirira kuti matimati acho iyayo mahodheka 5 pazuva ndokutenderera kwepfuma. Chakanaka chodi, chakanaka chowanikwa. Dzimba mukati menzvimbo yarandapiwa dzimba. Asi magamba angu kana kuti zviitira akatanga dare mumusha mangu. Wakandigoera zvawakandigoera, wakati handifani kushandira mukati menzvimbo yedhorobha. Handifani kugara mukati menzvimbo yedhorobha. Asi mukati menzvimbo ino ndine mizi yangu 3. Mukati menzvimbo yenyanga ndine mizi yangu 2. Pamusha ndepe 3 mukati menzvimbo yenyanga. Zveshuwa handishoriba wari pasi. Nekuti ndo patiri kuraramira tiri. Handishoriba wari kumusoro. Mburi yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwa muri. Zita ndonzi DJ T1 tiri pano pa Tichkach MTV. So wakumanaka ndawatsvaga zvakare futi sekuru wakumana wangu wachingobvunza sekuru zvazodai zvikadai. Hanzi ko iwo sekuru wanobatsira vanhu. Iwo sekuru wacho wambori neko, iwo sekuru chiwa, munongoti sekuru chiwa. Saka so nhasi ndadzoka kuti sekuru muri sei? Moshe kanjani muzukuru. Aiwa ndakanaka sekuru. So riri sei basa tiri kuchengetwa. Kadiwo kumajerikon. Masuo. Aiwa kwakanaka kure. Right. Sekuru wazukuru wenyu nhasi sorry ndangoita zvekukujumai. Vazukuru venyu vamwe wakakuonai. Basa riri kufamba zvakanaka, asi zviri kunzi ko iwo sekuru chiwa wambori nechinhu. Ndo mubvunzo muhombe wandanyanya kukudainzirai. Hanzi sekuru zvamunoti munogadzira mari muchigadzirira vamwe muchibatsira vamwe mabasa zvinhu zvichifamba, ko iwo sekuru wacho wambori nei? Ndaita henyu. Chekutanga ndoda kutenda wari pasi. Ndotenda wari kumusoro. Aiwa ndiri kuchengetwa. Ndiri kubvumbamirirwa. Ndiri kuchengetwa, ndiri kubvumbamirirwa, ndatambanudzirwa zvakawanda. Nematare. Ichokwadi. Ndinototakurawo nekuchengeta dzimwe mhuri. Asi chinenge ndinofarira kuti chinenge chapa kurudyi ruboshwe rusaziweba. Ndo mafambiro ndinonyanya kuita. Nekuti mukugoerwa kwangu zvakawanda zveshuwa ndapiwa zvakawanda kusanganisira mudziyo wangu ndewangu. Midziyo yacho yawanda. Asi mukupiwa zvakawanda kwangu kutopiwawo nevamwe wasikupiwa. Asi mukutambanudzirawo kwandoita vamwe kana kupawo vamwe ndinopira, ndinovapa ndichiti rerudyi rikapa reruboshwe risaziweba. Nanhasi muri dzendinobatsira ndichigoera magamba. Pavanodzoka nekutenda kwangu ndinozoti tsvagai mhuri dzenyu dzine matambudziko kana kuti dziri kutambudzika muzodzigoerewo. Ndo mashandiro andinoita. Aiwa tinotenda sekuru. Ngatichimbotarisei hedu panyaya
yemidziyo. So vamwe vanogona kukuonai muchishandira kana kumusha kana pakaita kungefanika pakasara, asi imimi kuseri kwacho muine zvimwe zvinhu. Mungakwanisa here kuti udzawo kuti midziyo yamuinayo sofa yakamira sei seuro? Maita henyu ndagoirwa nditange nemidziyo, ndotanga nemizi. Mizi ndoche dzimba mukati menzvimbo yarandapiwa dzimba. Asi magamba angu kana kuti zviitira akatanga dare mumusha mangu. Wakandigoira zvawakandigoira, wakati handifani kushandira mukati menzvimbo yedhorobha, handifani kugara mukati menzvimbo yedhorobha. Asi mukati menzvimbo ino ndine mizi yangu mitatu. Mukati menzvimbo yenyanga ndine mizi yangu miiri. Pamusha ndepe chitatu mukati menzvimbo yenyanga. Zveshuwa handishoriba wari pasi nekuti ndo patiri kuraramira tiri. Handishoriba wari kumusoro nekuti ndo kwatichazoenda nekufambawo kwemazuva. Asi ndiri kutungamirirwa, ndiri kurwirwa. Ndine mhuri dzakawanda dzandinobvumbamirira nekuchengeta. Asi handishandi ndichiti chapa nerudyi ruboshwe ruziwe. Magamba angu andinoshandisa kuti andokubvumbamirire kana kuti andokushavirei pfuma. Kana ndakupai munotsvaga badza renyu moisa mudare. Pemunozoya muchitenda kuti zvakaita moisa pfuma, ndinokudzoserai kuti mundochengete mhuri dzenyu dzine matambudziko. Aiwa, ndinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka. So nhasi handina zvangu mibvunzo yakawanda kwamuri. So kune vazukuru venyu sekuru munyika muno meZimbabwe, mune vazukuru vakawanda vane matambudziko akasiyana siyana. So mashoko amunoda kuvaudza imimi ndeyekuti kudini? Maita henyu chekutanga chendinotsanangura ndechekuti mazuva ano ana chiremba wawanda. Chokwadi. Chaunofanira kuti uzive kuti chiremba wandiri kufambira mukuwanda kwawo kuerenga mbewa nemuswe. Mukuwanda kwaana chiremba, kana uchida kuziva chiremba wandafambira uyu ndi chiremba chaiye, unofanira kunge achikuudza zvawafambira usati wazvibvunza. Nekuti iye anoti ndinoona ndinonzwa dare. Piwa zvawafambira usati wazvibvunza. Ndokuti uzive kuti ndafamba kuna chiremba otsi. Chimwe chendoda kuudza vateereri ndechekuti kune zvese zvouri kuita zvinofambirwa ndichakanaka chionekwe. Inini kushanda kwangu ndinoshanda nemagamba. Ndinoda munhu anoti maini handisati ndamboona chandakabuditsaba. Handisati ndaona chiri kubudaba. Takangoona 3 points zvezvatodzima. Wamwe mumabasa ezvicherwa wanopingirana. Ari parutivi pako ari kuita ma-kg pazuva, anogona kunge akutotora mumugodhi wako achishandisa mishonga yechivanhu inofambirwa futi. Saka maini imwe neimwe uchinzi une maini inofanira kugadzirwa. Bhizimusi chairo ungave musika, mabhizimusi mushandiro andoita pamabhizimusi handitarisiba kuti une mahose here, une masitoro here. Chero ane musika wematimati ndinogadzirira kuti matimati acho iyayo mahodheka 5 pazuva ndokutenderera kwepfuma. Chakanaka chodi, chakanaka chowanikwa. Magamba anoshanda wakawanda wari mukati mematirongo asi havana mhosva. Saka magamba magweta zvakare. Kune wakawanda wanotukutudza pfuma wachibuditsa pfuma zvisingazofambi nenzira yakanaka. Uyai kumatare wachibhiyana magamba anogona kugadzirai nhau dzenyu musina gweta ramawana. Nyaya yovha yashayikwa. Sekuru aiwa, tinotenda. Ko vamwe vanobvunza kuti ko sekuru manje havaiti zveropa here, havadeuri ropa here patinenge tichizopiwa mishonga yasekuru? Mishonga yenyu yakamira sei sekuru? Mabatsiro amunoita panodeurwa ropa here, zvakamira sei? Maita henyu. Mashandiro andinoita pamishonga yangu ndinoshandisa magamba. Magamba angu haadi upombwe chete. Kana wakawimba kuti une mudzimai
wakasunga pasi nekudenga zvichireva kuti unenge wakasuma vari pasi zvese nekumusoro. Saka kana wakati ndine mudzimai uyu ndo uchanyanya unge uri, kana wazozvitadzirawo unozogesa maoko ako nemunyu uzobata magamba ako. Magamba angu anoiswa muupfu. Wamaisa muupfu, kana pane chouri kuda unongodeketerera kwaari, zvinhu zvotovhura. Chakanaka chotowanika. Handina ropaba, handirombe simba, ndinongokupa gamba rangu rondoshanda wakarigadzika muupfu, roita basa, zvinhu zvovhurika, wodzosa. Kana wadzosa chakanaka hachitorwiba. Alright. Aiwa, ndinotenda sekuru. Wanokudai wanokubatai panhamba dzipi? Maita henyu ndichakupai dzebhati mazuva ano ndiruwandira kuno kwandisi kuMalawi ba. Kwandombonge ndiri. Namba dzangu dzebhati dzinoti 0783 924 180. Alright. 0783 924 180. Alright. Aiwa, ndinotenda sekuru. Mungawere mune mamwe mashoko ekugumisira muri kufungidzira kuti moda kuti vazukuru wenyu vazive nasi? Handizvitutumadzi pamusoro pezvendakagoyerwa nematare. Asi vazukuru uyai mutambanudzirwe, mufambewo nechakanaka. Sekuru wenyu vakatambanudzirwa, ngoro dzemoto chaidzo ndinadzo, ndinofamba nadzo dzine mazita. Asi ndinongotenda vari pasi nevari kuna musika wano kuti ngazvirambe zvakavhurika, ndigonewo kuzotambanudzirawo mhuri dziri kutambudzika. Nekuti pavanonditambanudzira zvakawanda sekundipa kwavanondipa, vanenge vachitondipira nepevamwe vane madzudzo vasinawo chekudya nechekupfeka. Saka handina kuzvitutumadza kana kuzvipa mbiri kwandinoitaba, nekuti anovhura zvinhu ndevari pasi nevari kumusoro. Saka chandinokukurudzirai ndechekuti chinhu hachifambi usina kuchifambirawo. Ichokwadi. Chinhu hachifambi usina kuchifambirawo ba. Famba uvhuruvhuzewo upenyu hwako kuti chiri kutora nzvimbo ndechipi. Endawo kwaunoenda uchinzwa kuti zvakadii. Hazvinei nekuti waenda kuna sekuru Chihwa here wekunyanga kana kuti waendepi. Masawira akawanda ende ari kubata chaizvo chaizvo. Ichokwadi. Masawira akawanda ende ari kubata chaizvo chaizvo. Saka handikuti uyai kwandiri kana kuti kupiba. Chandongoda kuti mhuri igare zvakanaka, vanhu vagare vachifara, zvinhu zviite zvakanaka. Aiwa, tinotenda sekuru mazvita nekunipo mukana wekutaura nemi sezvo nhasi ndangoti sekuru regai ndimbokujume ndatongokuonai muchifamba ndikati nokule zvandatokuonai nhasi zvanaka bewazukuru wenyu vane mibvunzo, saka regai ndimbokubatai zvishoma. So thank you very much sekuru, nokutendai nenguva yamandipa nhasi yekungoitawo hurukuro nemi tichinzwa kuti zvinhu zviri kufamba sei. Right, muri weZimbabwe awa ndisekuru Chihwa wekunyanga, ndangojuma nawo kuno ndikati sekuru regai ndibva ndambokupaiwo mibvunzo iri kubvunzwa nevazukuru wenyu. Ndofunga manzwa zvikanzi hazvitenderwe kuti wange wachishandira mudhorobha, asi midziyo iripo, hakusanganisira mukaona kuseri kwatakagara kunoku pane mukomana ariko uyu mudziyo wavo. Saka zvinotaura kuti havasi sekuru wenzara-nzara, havasi sekuru wepasi pemuti, ndisekuru wekuti vanoti uya kudare. Havakuti tumira mari yako, vamwe vazhinji vari kudyirwa mari nenyaya dzekungotumira mari pamafoni. Sekuru vanoti uya kudare, kana zvinhu zvako zvisina kufamba wodzoka futi padare ipapo, sekuru zvinhu zvangu ko apa pakadai uchionana nemunhu wacho. Ndo zvatiri kukurudzira, vanobatsira mazuva ano wawanda kune nematsotsi. So thank you very much muri weZimbabwe, wane matambudziko wanda kubata sekuru, mukana uripo, sekuru wenyu waripo. So thank you very much, mazvita.